Panguva ino amenoita vana Philippe naNathaniel Chapo varimboripi, vari kufungei nekuda kwezviitiko zvinoshamisa zvaakuitika aiwa muMozambique. Sandamira mashoko atinoona kuti vakomana vari kumajere vovhurirwa ava nana Vanessa Mondlane vachinzi budai murove pasi. Don't forget subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pahendo yekozo vanoposta mavhidhios amuri kuona aiwa maprotesters achinomanya achinokwira pamusoro pemajere vamuri kuona avo kunyange nemasecurity epo asi vonakanaite kutobata vanhu vanobuda nyora vachiti Mozambique updates. Protesters have invaded one of the largest prisons in Mozambique. They rescued inmates. This is what happens when leaders have not received bribe money to sell out the people's revolution at the expense of the suffering masses. Mashoko anobuda nyingwana vakomana vemukozo vachiti aiwa panguva ino hazvisina kumira zvakanaka nyika yeMozambique. Ndoda kuti vana kuMozambique vanyatsoona kuti aiwa hakuna kuda kutitsvanyirira, tikamba takanyarara aiwa tinototongeka chaiko, but isusu hatingambodi kuti zviitike kudaro. Panapa vanouya vachinokataka aiwa majeri ndona vachinoreleasa vakomana vakasungwa zvakufanira kutanga pina nyika yeZimbabwe nana kujereta sechikurupi unosvika unovhurira vanhu vese nevamuziva kuti vakawanda sei. Ndozvaita vakomana vekuMozambique maprotesters. Panguva inoi we do not know our the position yevakomana vaNathaniel Chapo kuti vacharamba vari where on the power. Noda kuti each and every day vana Venancio Mondlane vari kuva vachidora a new type of protest. Vakapinda mumarodhi vakaenda kupi nekupi tikuona kuti aiwa these guys vari kunyatsoda change munyika yavo, havasoda zvikuitiswa sezvatikaona zvinoitika mune dzimwe nyika. Tose mafungiro enyu muri kunge pamusoro pechitiko ichi. Pindai mucomment section medu aiwa musana subscribe or like, turn on the bell icon.